Yesu mtukufu mtatu. Fala kamuri. Fala kamuri. Haleluya. Amai murumanya ari kupizosi. Amai murumanya ari kupizosi. Baba amai wangu afuka. Baba amai wangu afuka meji. Fuka ya masama ina murumo wenyu. Murumo amai wangu afuka me. Jinonzi no moya mcheno wa Mwari. Wangu no moya mcheno wa Mwari. Wanimi munamate Mwari. Wanimi munamate Mwari. Muruzizwa. Mazinzwa ika. Munamate ji? Munamate ji man. Mwari. Mwari. Pamba pona izo zitakwandikita kuno. Pamba pona utakwandikita kwa mtu mwezo. Pane nyoka. Pane nyoka. Nechidoma. Nechidoma. Chinofamba chaicho kudai. Chinofamba chimenyi kudai. Unza baba. Mazinzwa ika baba. Saka izozi. Saka izozi. Muyanditi. Muyabati. Munafana kumira pamunamato zhinji. Munamata pamunamato zhinji. Nokuti pamira mhepo ine simba. Pamira mhepo ine simba. Tikuterana nemi nemudzimai wenyu. Tikuterana nemi baba nemudzimai wenyu. Mukuzinzwa. Mazinzwa ika. Usiku watava uyu. Usiku watava iwa huu. Maone ina amai. Maone ina amai. Akandwa dombo. Akandwa dombo. Akandwa nani dombo racho? Akandwa nani dombo iroro. Mati. Mani makore mangano singalani. Mani makore mangano musikulala. Ati musingarare, musingarare. Musingarare. Sikakotsiro. Kawana ofecha chete pamba penyu. Kutenda. Hana kutenda hii. Mune manekze yemne zapa hapa yemne hapa. Mune manekze yemne zari pana hapa. Manekze na ndo wapi? Manekze yemne ndo wapi? Mune waziwa maya. Mune waziwa maya. Yeah? Kutenda na baba mune waziwa. Hapa popo ne hondo, mukuzinzwa. Hapa popo ne hondo masinzwa ika. Haji. Pane hondo. Pane hondo. Ndikuramba nchiona nyaya yejongwe chete ndikuramba chemba penyu. Arikuramba chona nyaya yejongwe chete ndikuramba penyu mimi. Jongwe. Jongwe. Jongwe ramukuzinza mapenyu apa risiri kubva mapenyu apa jongwe rani. Jongwe ramukuzinza mapenyu pamba nyasa kubva ndiro kwani kwe. Mati. Ndati jongwe ramukuzinza mapenyu risiri kuda mapenyu ndirani. Ramukuzinza mapenyu risiri kuda mapenyu ndiro kwani ko. Murugara kurefere ni. Murugara kurefere. Paduze. Paduze ere. Izozi. Izozi. Ene montorra iziri mapenyu choni izozi. Ene montorra iziri. Mukuzinzwa. Mapenyu izozi masinda kababa. Muno sera sera nyamune sera bana. Sera nyamune muno. Upatize pamunogara izozi. Pamunogara. Iwapi? Iwewe. Ndauti uendena ukaisuke mchetuma wa mwasinga basiri mima nditeka. Ndauti muyende pamba panyu mutera ife pamba panyu muyende pana paizo zimuzinzwa. Jongwe iroro. Jongwe iroro. Asi jongwe idoma muzinzwa. Jongwe idoma. Chidoma nditeka. Ko chidoma chamuri kuona ini zwane zuwa. Kuona ini zwane zuwa. Saka uyu murume wenyu nemama emuru aviri. Amurume nemukadzi. Amurume nemukadzi. Makangorora zvenyu. Asima msisiri murume mimi. Nona kwa jongwe ripi? Iroro. Ana rodi ndiani? Ana rodi ndiani? Ndimutsira kafrenyi mbamugena untora ifu chete mudzogena rodi. Ngana rodi ifu. Newana awatoni. Newana. Nomfundisi mwechete toni. Abamfundisi kama mwe chete zvakanaka. Muyatite zvakanaka. Kasirai. Asikai. Jongwe rakasvika riri kuma mari bata mwe naro. Jongwe rakasvika kuona mari bata mwe naro pano. Jongwe rakasvika kuona riri kuma bata mwe naro pano. Ndati munogona sangana naro. Azona sangana naro. Sema sangana naro yenani? Unonzengani yomchairo? Jongweroro. Dotenda ameni. Bapana mara ameni. Vanhu vari kuroyiwa mukati muzvitenga zvedanza. Vanhu vari kuroyiwa mukati muzvitenga ameni. Panoda kuenda mabanja here? Panoda kuenda mabanja here amai? Amai pinde murori motoni. Mutoi viri mabanja here rokasira. Ndiyo na meyo chisha ana chisha ende papotoni. Odiona na meyo. Amai zofana pa ochoni nembapo. Walisho tosika mshwani. Amai vanani atende ukana muruma. Tina mati nani? Nawo. Boza vari kuroyiwa. Nokuti vari kuroyiwa kazi. Ameni. Amen. Ava kuroyiwa ndo vari kuroyiwa manje. Amasi kuroyiwa mwana nini?
Au ndo kuno izoko zviritani sabe na iwe. Izo zakanyanya. Fala Mamuri. Fala Mamuri. Dunyarano. Ladies and gentlemen, taladzosa zvekare mutumwa Masango. Mutumwa Masango makadi. Aiwa toti muri sei mukomazigo muri sei? Mukomazigo vari nani. Nhasi tatirega timbodedza hanzi zigo unenge kuitira mutumwa favor. Saka tatirega timbodedza DJ Sparks. Pane zvimwe zviri kubvunzwa nemukomana uyu, saka ndigene mbudise. Umbobvunze. Ndingopedzise. Hanzi ukanyanoshanda nemunhu kwenguva refu ka unopedzisira wane ka soft sports. Manje isusu tinobvunza manje. Otherwise mutumwa basa riri kufamba here. Basa rakanaka mukomaziko, basa riri kufamba chaizvo. Vanhu vari kuuya kuzobatsirwa. Vanhu vari kuuya vachibatsirwa chaizvo mukomaziko neuwandu hwavo. Vane matambudziko vari kuuya. Kureva kuti isusu takatumiwa vanhu matambudziko kuti vauye. Saka ivo vanhu vane matambudziko ndivari kuuya tichivabatsira. Matambudziko akasiyana siyana tisingakwanisa kudoma kana kududza. Tinoda kuti vanhu vane matambudziko akaita akasiyana siyana asi tiri kuona vanhu vachiuya vachibatsirwa. Last trip redu rekwamadziva vanhu vakanetsana chaizvo nenhau yengozi. Hanzi aiwa simba rekuchechi rinopedza ngozi zvekuriripa izvi hanzi rinenge ratodhirama. Ichokwadi izvozvo mukomaziko anodaro zvake angataure zvake kuti hanzi anokwanisa kupedza ngozi. Chero munhu akanzi akatumwa zvakaita sei haakwanisi kupedza ngozi kana asina kuripa. Uko ngavasati nyebere. Akataura vacho kuti hanzi hazvo ngozi zvezvezvi kuzokuripa yedhirama tinyatse kumupa munhu ano ngozi chaiwari izvo pane imwe dare ndotoshanda nengozi idzo dzanditeka tomuta isipedza inyaya yengozi itone chatikapedzera pa idhimo imhepo inenge chihaka yanditeka ndiyatinodzikamisa iyoiye mhepo iyoiye yodzikama pano munhu atase ari kusvikirwa wacho anditeka vanhu opiwa solution ikona unoripa komaziko uende kuti ase unoripa ngozi kuiripa kuigona mushonga wengozi kuiripa. Yes, asi dai anga achinzi munhu ari kumuka kana munhu akapondwa ari kumuka achiuya achidzokera mumusha maakapondwa anditeka iye ndotokwanisa kutsipika kugadzira munamwato kuti asendese asamuke kwete kuti ngozi yatovapo zvayo yakugeza ngozi baba inono unoripa. Ko ngozi ikataura kuti ida kuripwa nemudzimai munotendera nazvo ino? Ndo pamunenge makuenda manje muchinzwanana nevabereki kudhara vamwe vaitiri pane mudzimai chaiye. Iwo zvima nhasi kuno vamwe vakadzi vengozi variko anonzi mukadzi wengozi. Ndepatiri kuti isusu imi manje mune makutaurirana noukama wai tichikupai mudzimai chitikumbire kuti mudzimai arikwanisa tase kukupai takukupai zvipfuyo anditeka munotsvaga mwe mukadziwo ndozvinoitwa izvozvo. Ende ichokwadi kuti ngozi inoteerera kuti munotokwanisa kutaura nayo muchinzwisana. Ngozi inototeererwa. Ngozi inototeerera zvakasimba yotoziva kuti apa ndaripwa. Kana yaripwa inotaurirwa kunzi takuripa chidzokera hako chienda tapedza nani newe kureva kuti ndozvinoita ngozi izvozvo. Alright, ndapanzwisisa. Pane nyaya iyi yataisa pavhidhiyo rekutanga yemhuri yaishungurudzwa nejongwe yavangofunga kuti ingori huku ingori neukasha. Nyaya zvainyasofamba sei because apa mangochitaura sechiprofita but I think semhuri yacho inenge yakazokusanangurira iwo. Mhuri yacho nhau iripo mukomaziko ndiye kuti ndiwe pamushowana anditeka vana vari kushungurudzwa nejongwe. Jongwe riri panedzi to saka jongwe ransi jongwe mushonga saka unouya everyday pamba apa kana waya everyday pamba apa unotanga kunetsana navanhu vamakusenika ega wakanetsana navanhu vamakusenika vanhu vanoridzinga saka the more time otodzinga huku asi kudzinga chi dzinga huku itori mushonga ichocho chitori chidhoma ichocho. Saka vanhu vaingoti pamupesa apa waiti ihuku iri normal asi haisi huku chi iri normal utori mushonga
indaona pamweya mani panaka kuti no inyaya inohuro yemukati kuti rushereketwa upi uripo. Saka amai ava vanga vasingarare kwemakore vacho vairwiswa nehuku ipi iyoyo. Asi kubva tangata munamato nozvatakatanga kuita isusu huku yacherese havacharwiswa nehuku tuizvozvo vakukwanisa kutorara. Saka vanhu vemuZimbabwe vanotokwanisa kuroya zvekushandisa kana huku kana kushandisa zvipuka. Vanhu vanotoshandisa kunzati pakunoona kuona iwewe tsuro kana katsi woti katsi ringotendera mbapani panguta uri mushonga uri serious. Vanotoshandisa vanhu vanoroisha vanoshandisa zvinhu izvozvo zvaya zvatona maAfrican movie ndizvozvo. Mukomasego inyaya yehuku ika haisi nyaya yekuita zvekufungidzira vanhu vacho vakatendera kuti vanhu vacho vakatendeuka chechi. Saka tokwanisa kuti Spark Sembweni motomboti munyatsa kunzwa neinformation yake yese mumbosvika panzvimbo anditeka like nezuro nandinawo nezana ndiri mumadziva anditeka nandinawo muripi iyoyo ndichitoitira munamato radza kuti yahepe ndivakatendeuka anditeka. Yes, saka kuri kuti vanhu ivavo vasaona kuti tingatadze kuti mungatadze kuwabvunza suppose kunge muchiwabvunza nemaita zvese azvaita asi uroyi mukomazigo uriko unoshandiswa zvipuka. Kune mombe sekuti usati zvakafanana nemombe chadzi mushonga dziriko. Usati kune munhu chandozikanwa muvillage kuti uyu mombe dzakadzifudzwe dzinofamba kubva muline idzo dzichitobvavhurwa mudanga dzoti line dzakaenda kubva dzine kusango dzakabva kuda aticheba kuchavanhuka. Asi mombe dzese mombe dziri normal basa dzina kutrainwa basi nyaya kuti mushonga mukupona. Saka vanhu vanoshandisa zvakasiyana siyana. Ndosaka uzora kuti manje vanhu vanoita zvokuripidza vaive kuti vamwe kanti vamwe vanorasirira mhepo vamwe vanenge vautora kana mbudzi checha yanditeka kudhara mbudzi yotorwa mbudzi yorevererwa yobva yarasirirwa. Vamwe vatora huku ureverera orasirira. Vamwe vakuru wokumusha zoti musha nomusha checha kudhara chivanhu chichiri kutendwa. Vanhu vaiti mudanga maiva nemombe inonzi mombe yemusha bhuru remusha. Bhuru remusha zoti haraidya kana riro chokwadi haraidya minda vanhu ba araifudzwa bhururu makarotanga rufudzaka raingosururuka regaso mona pasisina bhururu asi manhemu masangana rura kudanga rakatoguta auna munda wona onzori radya. Saka kuri kuti chikaranga chiriko mukomazigo varoyi variko mukomazigo vanoita zvivanhu zvakasiyana siyana. Ndaida kubvunza mubvunzo wekuti zvoni ko kana pachinzi jongwe raiti shungurudza kana mukadzi aishungurudzwa nejongwe rainyazoshungurudza nenzira ipi chaichaiyo because kapfungwa kana mupfungwa dzangaona dakazoti henzi jongwe raishungurudza sei. Masikati raiuya zvokuti masikati inouya ichitika rakaona munhu pamba roruma rakaona munhu pamba rese roruma manheru raidzoka riri chinhu chachidhoma chitanga kurara navanhu vakaita vakadzi ivo vakatoona chinhu vachika chikangosvika chete havachitokotsera hope chiramzi chichika chikateno kuroko havachitokotsera chi hope. Saka vachaziva chichikuva ichiitika pavari. Saka vakazotsanangwa nomweya vanzi aiwa mukuona kuti mumba penyu mimi pano yajongwe asi jongwe chamakaradzingidza ndese rinotowisana nemunhu zvikanzi shiwa jongwe ndese rinouya. Saka jongwe iroro ndomushonga. muWarren Park ndakaita nyaya iyoyo gore rakapera amene ndinoona pasi pangu andina pasi pangu apa muWarren Park vaineswa kuti nejongwe futi jongwe iroro patakasina munamato isusu jongwe rakasanduka kuti akadzi muWarren Park wanumu patozori paHeroes apa kwani iwo ndina matano chichi kwangu jetikana mwana makada kuti mende papa muenda kunobvunza inyaya indozikana muWarren Park andemukona. Saka inyaya dzekuti vanhu vanoroya saka isi tine minamato iri serious like ini mazano mwari anokumwe kutuma kwakatiita nako tiri kuita basa mukomasigo zvokuti vanhu vari kuuya nematambudziko akasiyana siyana. Ndiri kuona vanhu vachipona vanhu vachisunungurwa. Ndine tsvimbo izvozvi mazuva anoka ati kwedu kwaimboona wimboko kuti yanga nembiri namicho ndiwanga nembiri iyo zvimadzeva masango ndiwakabata izvo ndoda kutaura kuti Darwin yese vatava kuti makuna madzeva masango because ndakatumwa vanhu hamuvhundukire muchitaura mazita ana wimbo nana micho. Mazita aya hativhunduke nokuti tine zviri matiri isusu zvakagara patiri kana zviri pandiri inini zvakandituma izvozvo simba raMwari rakandituma iroro simba iroro handingavhunduke kana kutya nokuti varume vane basa ravo ravakaita rakatendwa. Saka chipo chedu chinoenda pane umwe munhu chipo ichocho. Saka ndinotarisa kuti izvozvi ndiri Darwin ukwanditeka ndini wopadhiki hake apa padhuze nepana wimbo pachepapapa. Saka ndinotarisa kuti basa iroro harifanira kungofa ndinaro panapa. Alright, ndikupaona.
Then muchibva Mount Darwin. Yes. Tikuenda kopi tichiri nerwendo rwekuenda kumasvingo. Rwendo mukomazigwa usi kumira. Tine rwendo rwekuda kuenda kumasvingo kushavani. Saka chakuudza tiri kuenda kunzvimbo ipi. Imi mine muchitongoti chitokudedzera mukomazigwa takuenda kwakati. Muchinge muripo muchiona basa riri kuitwa. Yes. Like ipo patenda kumadziva kwacho ikoko. Tine makereke akazotiuye pachichipedu. Vanotendoka ari makereke. Vanobatana nechechi yani yedu. Saka mungachena mutendera muna madziva futi muna bhindu remo muna gora mimi muna kipo. Chitovhura mamasangano futi mupi imomo. Ukaona aisinyoreka kuti bishop anotaura kuti nini ndinoona ntenika. Zvingona ndiye ndibate kuna mutumwa masango boys ndaona ndokune basa. Aisinyorewe kuti munhu anokanda chicheke mandirini kuti angu yausiye chicheke kwandiri. Maoko mangu kuti mutumwa chitungamira basa raMwari. Yes. Then in November apera ka takupinda muna December. Mina mato amakaronga ndeipa. Indine mina mato okupera kwegore. Na mato okupera kwegore wangu ndiita December. Nana 15 December. Vanida mina mato wangu chi okupera kwegore. Yes. Saka mina mato nchatokudza ndakuita mina mato uya okupera kwegore. 2 isusu hativhari kunamata. Chinamata kutese hativhari isusu. Andiwo chivanhu wangu wakavhara zvawapo. Vechivanhu wangu wakavhara kureva kuti vaivhara vechivanhu vachiita zvavanoita. Isuwo chechi hativhari kunamata ba anditeka. Ini nangu ndinobhureka hangu January kazhinji ndinombobhureka ndichipa Christmas paya ndombobhureka hangu 2 weeks kana 3 weeks hangu ndikazorora zvangu ndichizotanga hangu pera kwa January. Asi vanhu chichikwangwani ngachimwenda ita munamato kupi kuchechi chete. Yes. Ko vanhu vari kufamba munguva iyo yaDecember tino maholiday. Tiri kutovagadzirira munamato mukomaziko. Niwamwa kutobva kunze kwenyika tiri kuti ngauya utore munamato yekufamba nayo. Vatore minamato yekuenda nayo kumamisha. Vatore minamato yekukwira nayo ndege kuenda kunze kwenyika. Vamwe chikwira mabhazi kuenda kunze kwenyika. Saka kuti munamato itoriko mukomaziko. Vanhu vari kuuya. Kutanga izvo tanga kusangana navanhu vadafamba maholidays. 2 izvo zvitara kuri kwatita ndounowa mwana wabva kunze kwenyika. Zvoti nhasi ndinowana munhu almost 4 anditeka vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana dzekunze kurefu chaiko. Vamwe vanga vari kuUK, vamwe vari kuAmerica, umwe abva kuDenmark anditeka. Saka kureva kuti vanhu vese vanenge vachiuya vatanga kutouya kumaholidays izvozvo. Saka isi kutedzera kuti zvachienda kuti pana mwana tanga kuuya kumaholidays pasati pane pressure apa. Panozonzi 25 December chichipa paya pamwe vanenge vatodzokera kudara kupi kunze. Asi toenda tovaka minamato nawo. Yes. Then manamba enyu aya atinogara tichitaura. Iyayo manamba edu ndiyaya ari kufamba pasi apa nditeka. Vanhu vangona manamba edu iyayo chete obva vauya. 2 ana madzibaba masango havana kumbowanda ba. Madzibaba masango ndini kutaura ndiri panapo parugare chete. Ndakazoona kuti izvozvi kunomwanganidza ngari pachegutu aunzi madzibaba masango. Saka vanhu ngavanyetse kuona kuti madzibaba masango ndeipi. Andemukonaka. Bozo vanhu vari kubiwa mari vachinjodzi madzibaba masango. Andimona zvavana nyaya idzi dzakamboitika pama-social media kunzi madzibaba masango wakazodezo tikazoti vamwe vacho havasi madzibaba masango. Ukuona munhu zoti madzibaba masango nhamba dzino nhamba dzenyu ndamwe nhamba dzani dzawo. Saka izvozvi kune vamwe vanhu mukomaziko ndadzoti kuti usvike pari toda kumbokuonai kuti muri papi chaipo ndiye ndishandiwe. Anonamba kutionika kuti ari papi. Isinooneka muno muharare murugare. Katabva muno tichitendera munzvimbo dzakasiyana siyana. Asi chidzoka kuti mupi muharare. Vamwe vanhu habva mukutoonekwa asi unzisenda mari pafoni une munhu wasingazive. Ndikubaona. Mukomaziko zvimwe zvekuti zvinhu tozvironyanya pafoni. Tanga wagutsikana utanga ona kuti munhu achakamira sei. Munhu uye ndiani andinomukaona nditeka. Asi vanhu vachiedza mazita vanhu vakawanda. Mukupaona. Asi titedza kuti isusu mukomaziko zvamanje so back to center tiri kuita. Maloko center tiri kuita. Dzimba mukomaziko zvamanje dziri kunetsa dziri kusheka. Marriages tiri kugadzira. Zvichifamba zvakanaka. Izvo sizvo asotanisha hedu. Ndine marriage ndakambogadzira ndakambokuudza nyimbo shiro yavama celebrate so yainetsa naso ndikaigadzira ndini. Iyo zviso vanhu vadzoka futi maoko mangu asi asida nguwa apa bridge yangu apa. Asi unoona vachiziva zvatopera. No zigo anozviziva nditeka. Saka unoona kuti pana vanhu vanotanga kutaurisa uri kunze uko asi vanenge vachizotouya kwatiri mukomaziko. Izvozvi tiri kutogadzira nyaya dzacho ndichakudza kuti dzaita. Ndikupaona ende ndafarira kuti vamwe vanhu vakashandira macelebrity vanobva vati endai munotaura pavhidhiyo kuti ndini ndakakubatsirai otherwise ndokuroya nemheni.
inzwai ukaona ndichibatsira ndichichikidzirana ngoma ziko ka akusi kubatsirana kuya zvafana munhu kana yakwandiri auya kubatsiwa yeopi yake saka ina ndifanira kuti nhengi ndomubatsira panapa ine batsana akawana ngoma ziko saka ndikati aziko ano yakwandiri asipakisa ano yakwandiri avhaisi ano yakwandiri aiwa adarira richiperera pano richiperera papi pano vanhu isiyo batsana akawanda saka social media iyi tinge chitira kuti kunoona asingazivi kuti mutumwa masango variko vari kubatsira vanhu chechita vanhu vauye vabatsirwe vaponiswe asi kana munhu waya kubatsirwa kwatiri isusu hatibudise munhu pasocial media paisusu asi pachechi pedu isusu titowo mavhidhiyo datingechese tichitora chinamata pachechi apa saka zvichechi atizazozvitase kuzvitochere munhu akaenda kumachechi mahombe ngwani anosvika achikuti patv ikoko amwaitita live patv kupi asi unozoti wanuka vanhu vanodzikisira chipostori paziko munhu akada kubudisa kamera iri kupostori vandabudisawo kamera iri kupostori asi kumapenda kwose vanobudisa makamera itotati yes papa inohanditeka asi kwedu anenge atoti hwandiko kuti bozi anenge atizavonana papa iko kwachiya kwatiri saka isi tiusunungure dzatisi kumbotya ndisakakwadza umwe pasi yakataura kuti kana uchida kuona kuti kupostori kune simba enda rumuro ione unosvika chingonongedziwa nziwo rumuro unonyoka muchiuno anditeka asi kana kupenda kwose unondonamata the whole day autombozwa kuti unonyoka muchiuno kupenda kwose wanda zvezve zvekudeclare minamato yawo nefire anditeka isi kwedu sitopa dombo yedu tema muroi anditeka kwene roera pamba zvavo zvakanese zvakanaka saka ndotenda kuti mwari anotita zvakanaka ngoma ziko ende hatisi kumira kuita basa ramwari yes mapanzisa ipapo ayo mtumwa maita basa nenguva yenyu ndotenda mukoma zigo na mukoma sparks marakite zvakanaka asi noona mukoma sparks vakaneta ndofunga basa raufunga rura hafu kwari kufamba nebasa chibitika nje mibvunzo yese matsanangurira anga muchiita ndashiyatsonzwisisa inini pane ndisina kunzwisisa ndibvure ayo asi mukoma sparks ka munofanira kumboona imwe mibvunzo yamunofanira kuti bvunza inenge chibvunzwa navanhu musachi kuti bvunza isusu nokuti amasango nokuti masango atidedza kuti titandimadza masango atidedza tibvunza inawo interview itombo tibvunza imwe mibvunzo yepachikona chaiyo chaiyo toida tikwanisa kuipindura zvatogona kuita ndingatsoronge takagara pasi ingori kwikwane ngoti chimwetese masango asingadedze kuzoita mainterview kuna nhengi wamwe wandotoratidza kuti dedze itiite mainterview yanditeka hatombochi imi mufanira kutobvunza mibvunzo yamuchiona papi kumakomendi kwenyanditeka kuti mibvunzo ibvunzo zvakati ichinzi chakati noche mutachisiye tibvunze tipindura vanhu vogutsikana vanhu voziva kuti shuwa toita zvinhu zvani zvokufamba zvakanaka zvinhu zvechokwadi bozi chinhu chechokwadi kachivigwe usati munhu ukaisa nyanga mupurasitiki ka inokutisa purasitiki munogara vanhu saka kuti chisusu takaita zvinhu zvakanapa zvokutamba ngoma sparks vanhu tisingaudze chokwadi ende vanhu shuwa chiti vanhu vari kupona vanhu vasingapona nditeka kureva kuti mangwana ka zvinoshoresa futi nemi ani mapanzeriwewo saka zvimwe zvacho ka mbeita kuti chamaona chechikoti apapa tikunzonyedza kati ndodzipindura zauchiminzi mafanzaafuna kutumira maquestions awo atomabvunza ende tuka isusu ngoma zigo hatisi n'anga uzange munhu anoti akapea muna mato nhasi mwe munhu anoti zvitofamba ipapo panditeka zinongomena kuti ngomwana 2 days kana kuti 4 days wanditeka zvichifamba andopapa vanhu anditeka dzimwe dzinguwana mwedzi anditeka saka mwe munhu anida kuti ipapo zvatita obva atedza kutedzera procedure anenge achiudzwa kuti ita zvakati otedza minamato yawo because inyaya kuti pane vamwe minamato ngoma ziga ndisakaona pachiso cheja mari kuti tida mari yakati inyaya yekuti munamato kuenda tenga zvimari anditeka inyaya yekuti munhu akuda zviri so fast saka iso kuitwa zvisochi fast zvinotongoita ipapo anditeka yaminamato yemhiko iyoyo manje kusiti kuno zvemahara zvototi tedza madhezi yako chita zvakadaro anditeka zvichitofamba andopona 2 vanhu ngoma zigo kweduko akungoitwa booking chete kune madhezi ema 1 on 1 for free andimapona saka mwana zvavasangwana kubhukisa chete vanhu chete aiyo kuti mwana unoni for free ngoma ziko yes koziti kuna vasingade kuonekwa ndowanoita private yani yawo saka ndotenda kuti vanhu vazvinzwira vanhu vakomboriwa namwari mwari vaitire zvakanaka ayo maita basa mutumwa ndinotenda